Vya shetu. Shewe. Burikuri. Yakuda kuti ndibude. Ndikosoka Zviriko. Ya ndikupe zvinosara muchibika ndoda kuti ndibude ndingosvika padora. Saka ndangoisa zviuto zvekungoti rinokwana kubika then zvemanheru ndozoya ndotora futi ngasiya ndakiya nezvimafuta izvi zvinokwana kubika izvi zvinongoitira zvikuru houya. Anokwana ere mafuta aya? Anokwana anoita yawa ndatoisa geji chaita inokwana. Nezviuto zvekungoti mubike zvese. Zvinoenda namaki. Maki ndoenda nawo handisiyi maki ndomasiya sei. Ndikatosiya maki ndokudhakwa. Unosara mopfachira sekura chote namukuru. Kubva rini muchingofamba namaki? Kana maki asari zvinhu zvakatokura tichiziya. Munosara mopfachira zvinhu panapa pakusvika hama dzenyu mopfachira muchipa. Saka handisiyi maki ndoenda izvozvi ndo zvandangoita kuti musara mubika kuti musafa nenzara. Andoitawo ke nemuriwo. Zviriko. Ati pamwe munhu unoitawo nekukura zvauchichinja. Ndokutokura kwacho. Kubva rini? Kana ndichitipimira zvokuti ndokura ikoko. Mondipimira inini kuti upfu. Mandomirira manheru mukanokadzoka ka? Handina nokudzoka ndokasira kudzoka ndenditoziya. Handidi kuti mhuri yangu ife nezvara madite sei. Handichitoziva zvinhu zvangu kuti apa ndikazviseta zvinhu zvakadai ndikadai zvinomira zvakadai. Ipapo zvakatonaka munotobika zvikatonaka ipapo. Saka inini ndega ndiende ndokasira kudzoka.